Haiwa ngaiti zvepamutemo tichitevedza tsika dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchivakaviri muchiteva mumashure mangu tiuchireze tizoborore zvakare. Kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika. Tine zvakawanda zvinoitika mukurarama. Tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu ona akwira dare anenge akonzera matambudziko haisi kuuya kudare. Pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chirima zaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwane pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Touya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvinhu zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wako. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhu ngebhokwe ndanhu unge tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevanhu. Muri kuisa display munyama yenyu panyika pano kuti zvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera. Vakunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana ada mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anohutsinya anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei. Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Muri nyatsodzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusuka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Kukana kutengerwa nezvikobe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndio mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Mese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazai hana munhu. Unorega mwana okura zvakanaka, oroora makore akwana, 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, hakurambidzwa. Penya dzinotaura namambo tolo. Mese makasungwa namambo. Tiri kuwirirana. Ndini ndakakufonera ndikati uya kudare kwamambo. Baba ndikavati uya kudare kwamambo, iwe ndikakuti uya kudare kwamambo. Uya akauya nefoni mumba kwangu. Ndikuda mari yangu yedare, ndakara inini. Ende ndakutora kuti asitora vachira kusapote muchirima akujaira vanhu vese kungoti chero
ndinozokupedza here kumba kwangu muwandiro wenyu kuti murikuita kuwanda kubva kudzimba dzedu kuti zvambisa ikatinoita kwamambo munoenda ndosaka tine kabineti iyi yes ndokwamunodzidza kuenda yakona kunyanya kuti kwamambo but zvazvinoita manje kwandiri ini ndiri straight ka ndinotaura zvakataura ndozvazvo uyo akauya nechikadhi chekudna test ndiri kutaura hidini yake zvikanzi makaenda mumwana kubva manotora ropa bvamaona mwana zviri semu andita kufamba murodhi manje muri tumu zvinonangidzwa baba namama ndobva pachinzi foni yakatanga kuita zvimwe zvinhu makunangidzana foni mchinangidzana mwana mafi uyu foni akazobata i manzwa uyu foni ndobarazibata zvakazora munhu zvimameseji kuita seya ndokwaikara papeni saka toda kuti tinzwe tose nyaya asi tandauri kutaura mi muri 2 ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviita sei wazviitira ndoda kutanga ndakudzidzisai kunonzi kugara ini handitoda kuvaka imba yenyu kana kuipunza kana kuipasa asi doda kutaura zvinoitika mukuraka amaimbo kudai panze zvamakatorerana foni kutorerana foni hausi ndoruru manzwa dai kuke kuti ndiri munhu kutochikora uso dai kuchikora uso dziri ndotsika taiti zvakanaka mboidai kuseri kwemotikari yamambo nowa iyoyo saka gaindiibatidzeka wozibva paikasara mbangu enda kupera batidzwa takuti ibatidza titaure nyaya dzedu ndimi makauru iwe ndiwakauya ndikakuti hana chanokwanisa kutaura nemi taura mukadzi ndo kubva zvakatongwa izvozvo ndichiti ndofana kuroora mukadzi ndakabvisa zvoshuwa mari zvese kuti ndobva mukadzi abva mumba kwavo ndakatombouya ano kana iriyoyoka ekambu yakadzokega tichingotangira pane iyo iyi yakaitika ndeye kuti uyu pandakamushedza kuti madhini yabuda akauya kumba ndobva asvika pepe tobva tichienda takunoratidzwa mari dzekutsayi saka taratidzwa mari dzaudzi ndobva zonzi shuwa mari dzakuda ari pa 99.9%. right ndobva tanga kunditi iwo hausi kuonawo here kuti mwana ndiwako abva tanga kundiratidza chii mapikicha abva ndipafoni ndiri kuona mapikicha waenda kudna test nezvakaita mwana uyu kana naiwe iwe maenda kudini dna test maenda kudini ini dai ngoda ungonomprova kuti mwana ndiwake atairamba kuti mwana asi wake ndakamboenda kana kutsvaga munhu asingaoni kumutitarisa mwana uyu kana ikoko akangozwa kutambisa mari yako tarisa zvakaita mwana kuchibhadhira wari ndai ngoda ungomeka shuwa right saka tiri pakuratidzana mapictures handiti mukadzi ndiwangu right ndadarikira mapikicha emwana mukadzi awada kufuta chi foni ndikati wauda kufuta foni kochipo muneiko mufoni yatova kikirikiri pepe bva ndatoenda bva muchikuzonditengesa foni iyi bva ndadzoka bva ndachienda kumatext message ndopa ndakasvika kuna mazita emafesi anenge 2 or 3 here ndada kuti ndipinde patext bva ndona pane pin bva ndiri ndiani uyu anechi ane namba dzisiri kupindika bva ndaenda pane dzangu ndoona dzangu dzotopindika handimuona tonyaya yatikanetsa saka taakunetsa ndichitaiwa isa pini ndione kuti zvakamira sei uyu ndobva atanga kuramba ndobva ndachiti no azvinetsa ngatichitsvaga yanokwanisa kutibatsira uyu ndobva aramba ndobva ndati hatichiendai kupi takatadza zvedu ndikati handikwa mambo because nyaya dzacho dzinozikana kuno uyu taakuuya tasvika panana nyarikunda pepe pakatangobata mota achitengesa mota tasisei mota bvadonopinda mugonyeti bva ndatena bva ndomira kusa ndikati kuchipo chakuita koyo zvakangodi kuti tingotaurirana tingoonesana handisi kukuisa handisi kuita sei handina chandokuita tingondiratidza haisi kana problem uyu yakaramba aita nhando pafonera mai wake
hama yangu kubva mutimupe foni ndobva ndadaira zvanzalo ukaenda kupi nemukadzi andoti aiwa hatikumbotenderera mukadzi wangu ka timborova maraunzi abvezonzi handisikuti zvida izvozvo dzoka nomwana wangu ndikati aiwa isu tikuenda pandiri kuenda uyu ndobva tanza undiendesa kwamambo zvanzi kumaendesere chii ndikati aiwa tine zvatiri kutaura isusu inini nemukadzi wangu saka hazvinei nani naambuni saka ndimurotauda kusvika pabrad paper abva bata futi mota bva atondidzipa manje daiso mota ibva yananga kumashops kwego ndopa ndakazomira ndobva ndamubata ndavandakubvisa mota mba ndamisa pasaidi ndobva ndakondinya kuya kuno ndokuya kwandikaita nefoni awaya musitauraiwo chiti avo vanhu vanoyakurombowawanisa ndikuti vaite vasho vasunga zvanakutaura uri kuti dina yemukomana uri kumuda here mukomana hamuchadana iwe mudzeka ndanombopera ndakuda wanotowakandiramba ndichidini haumurambe kana muromo tsvaga chokumba tichedzambuya vana vachedzambuya ngavawe uzaikoaaakatsikazi matipedza kana mapedza indatiudzira kuti kunayo zvakura kudai ndichaita namumwe futi mutsvogo zvifambe right mutauriri kana mai vachinzwa au mune nomuromo murambe nemuromo kamuaisha uchigerei bheki ndasiya kumota bheki usiya moto tsvaga chokumupa chokuti ungamuzisandiani ndimbiso yachimasango saka uri kumupe chii manje toda kuziva utoataushamupa 50 points ndautoa ndatenda mutora mwana wani wamukabata mbuya vana wadzawanda kuwasha wenyu vana varambane vachiri vadini kudai imi makanzwa kupindawo mukati muchikanda zvifumuro inini handingati uyu mukwasha wangu nekuti chiri kuitika ndichekudai dai akanga ari mukwasha wangu ezvavagara vese uyu ndogara naye uyu anogara kwake nemhuri yake akaramba mwana weiri nhumbu handiti ndobva tagara zvekugara zvinizvi ndakamba ndanokwira nyaya yepachifi negomo haana kuuya tikazora zvemadzeti collectors ndopa akaziva kuti ndakuda mukadzi nyora ilist tikanyora list tanyora list riye ndopakati taura nyaya yekukwasha wakuti muve pamwechete yomuroora wako uyu uri munhu kuoneka kwakuda handigone kuti ndikutsvage kana asina kuziva kuti urimo ndataura mwana wako aifanongapi no hatichakupakuva muruti yamusuwa gosi time yapera neyakuasisi ndokunga abvisa mari dzake achichengetesa kuna amai guru vacho mari yacho kuti akuda kuroora kuda mukadzi zokakunombotaura nekuti ucha zvineiwo mukadzi zvikandono kunyoresa kushashi ini ndasikamboda kunyoresa kushashi anokunyoresa kushashi uyu mukadzi kuti ndakunyoresa kushashi kushashi noda zvinhu zvapamusoro ndokunzi preparation papasina preparation ndichaane mari ndichaane mari yepreparation hangaine mari yepreparation so amai guru vacho vakazotora 500 yanga abvisa iwe ndotenga preparation yemwana kuti mwana aberekwe mwana ndokuzoya kumba kwangu ndokugara naye kufunga mwana akaberekwa aberekwa mwana uyu akazoyozona mwana kwaane 4 months ndopakayazona mwana kwaberekwa mwana zvadaro
akauya negrosari rake pekutanga noasiwa kutsanangura izvimachete hondo ichitanga vanhu vachienda kuhondo mumwe akasiwa nekamira aenda kuhondo manzwa paakadzoka akaona mukadzi wake mwana wake mumwe akutoenda kuchikora vakaramba naye avana kuramba vakaregerera manzwa ini ndaifungidzira kuti kana uyaziva chinhu chikuru kare manzwa aifanira kutyora uswa vagare pamwe chete handikurudzire vana vati kuti varambane siyana manzwa kuendea ndotoda kuti mushaya wevati yaifanira kuvako yechokwadi tinofanira kuti titarise mativi ose kuti tineendei tinozomira pano ndo patinotarisa isusu munoona kuti kana titonga mudare kuno dai muchigona panotanga kuvhura dare pandinosvikaka munezoona kuti kutaura chinhu chokwadi munhu anosunga anoita upenyu hwakanaka manzwa mukunzwa kuendea asi ndiri kuti ndo zvandaichitarisa kuti mishai vanofanira kutarisa ndo mwana ndofesi mwana wake kutanga kwa asi re mwana wake kutanga ari mhuri yake aiwa ndikureva uyu mwana ini kuva nemhuri yake kana kushandisa mhuri yake chaitarisira kuti ndo waifanira kugara nesi kana dziri mhosva dzinofanira kutaurwa dzosvika pakuregererana iye ari kutoda kugara naye mukadzi iwe hatitari munhu asipo isi pasi ndokutaura chinhu chokwadi mukadzi uda kugara naye here pindura bhuku mukadzi uyu kuti titozosvika kwese akatoya kumba handiti akatotsvaira akatorongedza akatowacha dzimwe hembe ozakoko ndakatomupa mona tisheti iri mukati kumumuka ndakatomupa ndikati idzi hembe unokwana idzi rova nechibhotomu chimwe chazopfekwa nabhuruwa kanga achinza nechishotu handiti mubvunzei ndikatomutora mapikichi pindura mubvunzo mukadzi wangu kwandikaroorera aiwa pindura mubvunzo chakazopamusoro emama anoti mudzimai wake mwana ane 1 izvo zvati akambouya here kumba kuti azoti amaenda uya ndona mudzimai orit ngatitaurei takadai so ndaona pano nyaya yake akambouya here naye amai titeerere tese murikugara kupe zvino tiri pamatidhefa ndopamuri ezvo pandogara pandakataura nababa vai vachifonera vaiti mugirende aiwa ndanda kuendesa mumwe muzvikuru uyo wandinogara zvawataura ndazvinzwa hazvapinda nokuchibuda noku wazvinzwa ndati zvapinda neku kuchibuda noku hapana chandanza asi ndazvinzwa unogara mbuyo hakuna ati zvako nokuziva ndadai next werimwe zuva tikuone kana uri munhu saka namusi wa 16 mwana wake aripo hapo no manzwa zvandataura here manzwa zvandataura here ambuya imamai manzwa zvandataura timbotosa kuna yangu wa 16 imbozokera yedu saka namusi wa 16 iwe ines unombotamba nayo kuudza indokuudza muno basa rangu usarase chiri mumaoko unoda kukuombera zviri munhu zvese bvisa foni yako wanza zvochimira usati watambira wanza zvandataura ndati zvinhu zvizoita sei hakuna storo yomweya izvo zvandoda kutaura yakava yega shuga inoti ikapera kuti ane kunotenga kwatm chinotaura chiri manditi chikabuda ndapera basi ndakuenda kumudhuri kwandakadzokera kwandakabva wanza zvandataura ndataura zvakanaka bvisa zvimufoni iri kuona foni dzangu avo vakadzi vangu vari paa ndizoti dzikabata ona dzakadzikabata pano umwe munina wakwangu akadzibata idzi hadzina padzinopini idzi foni hadzina padzinotadza kuenda hadzina kuonekwa naiwe pano ukaverenga kuna vakorinde 7 tsamba yachinyora paura kunyera vakorinde inoti kunaka kworudo wanzoka munofanira kuti munyengetere mubate kuti satana asapinde pakati pani penyu muzonyengetera zvemukai mudzokerera kumunamata kuti satana asapinde pakati pani penyu zvimwe zvinhu munopasa dzimba nokusaziva manzwa vakachena musoro vari kuchengetedza dzimba dzavo munoenda vafana hakuna sitoro yemweya manzwa wanza zvandakutaurira amai vako vari beautiful nokuti vari pamurume wavo baba wako tinovaziva A to Z kubvira tisati amambo vari beautiful nomukadzi wavo vakamodhera vachifamba vanenge vakafitana tsvaga chako chinokufita ndikani siyana nozvinopfuura majini ayo pakakunomba jini rangasikambodzi jini kudhara rainzi satani pakakuno mabheri bottom wanzaka zvakapera zvinhu zvipi takapfeka mariposa unoyaziva mariposa takapfeka zvimwe zvihembe zvataiwana kudhara zvanga zvino zviura zvinenge zviuraura so wanzwa
Iwe, sorry. Pepa renyu mwana wenyu. Kumbirawo kana iye mkwasha kuti